Dress iri dai kusara bhonzo riri panze mazamu kurumiwa rase akambondimasa nechibhemba. Tiri kusangana pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Kana musati maita subscribe tinokukurudzirai kuti muite subscribe. Munyaya iri kurwadza, nyaya yauya zvakare mushure mekunge tambokuunzira inyaya yemurume wekuBluffview akarumwa nembwa akarasikirwa neupenyu. Tikazoya zvakare nemwana yemwana akanga achienda kuchikoro akarumwa nembwa akazonunurwa nevanhu vakanga vari mukombe vakadzitema nematombo. Nhasi uno tiri kuno kuStapleFord uko mwana akanga achitobva kunonyora bvunzo rake regrade 7 akarumwa nembwa akashayika. Vatataura navo vachitsanangura zvinoratidza kuti mwana uyu akarwadziwa akafa atambura nokuda kwekuti vakasvika mwana arumwa zvekuti bhonzo raitooneka uye mwanasikana wekuti akanga abvarurwa kunyange nezvaakanga akapfeka. Tataura nemukoma uyu akasvika achiudzwa nemwana akaona munin'ina wake achirumwa kuti akasvika achimuti kero adzoka here. Kuzoenda vachinotsvaga mwana akazoonekwa kuti mwana akanga atorasikirwa neupenyu. Munin'ina wangu akarumwa nembwa. Takaudzwa unzi na6 mwana akauya akati kune mwana arumwa nembwa. Uyu munin'ina wangu anonzi Kera, zvikanzi Kera arumwa nembwa. Saka patime yacho takaudzwa ndakamuti ndaizodza mama. Ndakati Kera anzi arumwa nembwa kupi? kuSabina kuchikoro chiri apo. Saka panguva yacho takafuta tosumuka tafuta toenda. Takatosvika kuSemanox kuprimary. Takashaya mwana. Takasvikawo iko kuSabina kwachona. Takagumira pamaklasi atamosvika kudzimba zvedu. Takafuta todzoka. Time yatakadzoka ndipo patikaudzwawo security kunoku. Security kunoku ndiyo yakazotitakura tikaenda kupi? Tikaenda ikoko kunotsvaga mwana. Tasvika kunotsvaga mwana kudaro. Takatsvaga mwana. Takuti beta tiende kumba kwachona ikoko nemunhu wachona muridzi wembwa. Toti tashaya mwana wedu sezvo mwana arumwa nembwa dzako. Papaitwa wanhu wedu anga kufambawo achifamba tachitodzokawo kuti titi takuenda. Mune akafa angosvika panga pane mwana ipapo ndipo akadonhera. Zvikanzi uyu mwana ari parapo taita sei? Ndamuwana. Muri kuti panga pane mwana ndipo paakadonhera zvichira kuti akatodonha asingazivi kuti pane mwana. Panga paine rime here wanga wausiku? Ngotori usiku zvekuma 8. Kwangoti kwangunze kwangu kwatodoka. Vanhu vaitofenika nemafoni nemalaiti pamafoni. Mwana anodzidza kupi? Chikoro chaanodzidza chinhambwe chakakura sei kubva kunogara mwana? Pakakura kuSemanox. Zvekuti anotora nguva yakareba sei kuti abve kuchikoro asvike kumba? Ndoita 2 hours ari muroti. 2 hours achifamba. Mwana uyu anga ane makore mangani uye ngari mugwaro rechingani kuchikoro? Mwana uyu anga ne 13 years, anga grade 7. Nhasi aitofanira kunyora maths zuva ranhasi. Anga ne 13 years. Mati mimi makanga makuda kuenda pamba pemuridzi wembwa. Makanga maziva sei kuti ndiye muridzi wembwa? Mange maudzwa nani kuti mwana arumwa nembwa dzaningi? Imbwa idzi dzikuruma wana wakawandisa. Akasike kutanga dzikuruma wana. Wana unodaka vachibva kuchikoro. Akasike kutanga. Vamwe vanoruma vachirarama but munin'ina wangu anakwanisa kuita sei? Anakwanisa kurarama. Imbwa idzi dzakawanda sei? Muri kuti mimi dziri kugara dzichiruma vanhu? Hapana matanho akatorwa here padzakamboruma vamwe vana? Hapana. Kwaye muridzi wembwa aiti chii achona vamwe vanhu vachirumwa nasuro totoona kuti pane mwana atorasikirwa neupenyu? Anza aitotara rafu iye muridzi wachona iye. Chero vanhu vakatoenda vachitoti mwana arumiwa. Kutone umwe mwana akarumwa kuBeoini. Izvo so anza kungodona. Mwana yakarumwa nembwa idzodzo. Pamba panogara imbwa idzi pakaita sei? Nekuti tinoziva kuti kana munhu uine mbwa dzako dzinoruma dzinofanira kunge dziri pakavharika kana kuti vamwe vanodzisungirira. Ipapo pakamira sei? Vamwe vachona vakasvika ipapo vakati anzi pane danga retsuro. Anzi andazvekuchengeta tsuro nekurima makebheji. Andazveprojekti. Iye munhu wachona wembwa. Unozotarisa kuti anzi dzimwe dzacho dzakavharirwa imbwa dzacho, dzimwe dzakavhurirwa. Imbwa dzakavhurirwa dzinenge dziri payadhi yakaita sei?
tinoziva kuti vamwe vanenge vachiti kana ane imbwa dzake anotonyora pagedhi kuti chenjerai imbwa, obva avhara gedhi, ovhara pekuti imbwa hadzibudiri vanhu panze. Iye pake pakaita sepakavharika here pekuti munhu ari kuzvifambira uko imbwa haikwanise kusvetuka kuenda kuno murume? Aizvo zvangu handizoziva kuti pakavharika kuti sei, kozi hanzi mune chero vanhu vainocheka uswa ikoko hanzi musina kamasa umwe mukadzi nebhemba, iye munhu wachiona muridzi wemba ayanzi aida kutobaya mukadzi iye nebhemba. Mukadzi yakafa manyonoponera kutara patara munalona gunde. Kutaura kunoku murume uyu muridzi wembwa ari kupi? Akati chii muchisvika achiona kuti imbwa dzake dzauraya munin'ina wenyu? Iye anga asipa angatotiza, iye munhu wachona anga atiza, kozi patime ikasvikwa navanhu kutanga nzokasvika pane wishi iyo onbo ikasvika yakavhadzima malaiti, wishi iyo yakafa yangotiza yavhaita sei yafa yangoenda. Saka munhu wachona akazobatwa mumagamu nepolisi. Kutaura kunoku akasungwa? Atori kunyabhira izvezvi. Munin'ina tichiona iye zvinezvi, munin'ina Shaika uyu arumwa nembwa haazirewe kutanga kuti muZimbabwe munotinzwa kuti pane munhu araswa noupenyu nembwa. Ndezvipi zvekuti mimi mungati dai hurumende yaita tisarambe tichingova nemisodzi pamatama nekuda kwekuti imbwa dzatora upenyu? Inini hangu chandinonyanyokurudzira munhu uyu kana kuri kufira mujeri zvake ngafire mujeri, kozi mwana uyu haasi kutanga kumaiso kurumwa nembwa. Pane umwe wekuSanmark ikoko wachona wanongwa nemunin'ina wangu kuti une mwana ari grade 2 akarumwa futi nembwa idzodzi. Saka ndakumbirisawo hangu kuti muni akadai ngaavharire zvake. Kune vanhu vane mbwa dzavo, nokuti totezva pamwe munhu patone umwe ane mbwa dzake. Chii chamunokurudzira kuti munhu kana uine imbwa dzako iwewe vaite kuti dzisazove dzinoita zvaitika nasizvi? Muri semunongomboni solar farming imbwa dzakabhanwa, hamuna kana imbwa ikoko kunze uku kana tichifamba ndipo patosangana nembwa. Saka ini chichemo chandinacho ndechekuti wese ane imbwa dzinouraya vanhu, isu hapachanisoziva kuti imbwa here kana kuti dzakauraya munin'ina wangu, handichanisosiva zvangu. Makakwanisa kuona here kuti mwana anga akarumwa paye akakuvadzwa zvakaita sei nembwa idzodzo? Munin'ina wangu akarumwa side dress iri kudai kusara bhonzo riri panze, mazamu kurumiwa, uniform kubvarirwa, pendi ranga riri mumakumbo anga akabviswa nembwa, bhutsu anga afika 1 yacho anga akabviswa, juzi futi ranga risipo, juzi kasorona kuroti. Pairumwa mwana nembwa apa panga pasina vamwe here vekuti vakaona zvichida pamwe kuedza kumurandutsira vachitema nematombo? Munzira maanofamba makaita sei, munofamba vamwe vanhu here? Kufamba munofamba vanhu vechikoro nevamwe vanhu vanofamba vachitoendawo kuBheoini. Saka panguva yachona hapana munhu akawanika, anzi vana vachona vamwe wakatomuzama kukanda matombo but zvikashaya basa kozi imbwa dzacho dzakawanda. Vakaona vanoti imbwa idzi dzakawanda sei? Uyu aitaura zve7 imbwa. Mati mimi makazoendako usiku muchiedza kutsvaga mwana, akataura uyu akanga ati mwana arumwa zvenguvai? Zvekuma3 masikati. Imi makazozvinzwa nguvai akazosvika kuno kuzotaura kuti umwe arumwa nembwa? Munzira maakafamba hana vaakaudza zvoti akazongonanga kuyazoudza imi chete? Akasvika akaudza mbuya vake vaanogara nawo kuSanmark akati kukera rumwa nembwa, anzi kwake ndo pakumpa uyu muriwo kati inotengesa muriwo. Paakapiwa unotengesa muriwo ndipo paakanditora ndiri pachibhorani ndipo paakandiudza kuti munin'ina wenyu aita sei, avhuniwa nembwa, ndamusiya achirumwa nembwa asvike. Ndikati haana kusvika. Zvakanzi ndamusiya achirumwa nembwa, ndipo ndakasvika kuno ndichitoudza mama wangu tichitosvika pamba pedu panapa. Ndipo ndakaudza ndipo patakatanga kufamba tichitoenda. Takatosvika kuna shamwari kwese uko, takatomutedza tara, takaona hakuna kana wani mwana. Takasvika kuSabina, panguva yacho hatatomusvika kudzimba kwachona kozi kuonza kusvikike nembwa, hatatomusvika panguva yachona. Takafuta todzoka, tadzoka ndipo patakazotsvaga security kuno, tafuta enda nesecurity, tafuta svika kutanga kutsvaga mwana ndipo patakazomuwana. Tataura nemurume akatanga kuona mutumbi waKero uyo, kunyange vamwe watataurawo vatsanangura kuti akangotanga kuchema. Uyo atiye kudonha kwaakaita achimuka vatoshaya mwana,
ava kufamba ndo paakazoona uye zvinhu zvaakaona zvakamutambudza nanhasi zviri kumutambudza. Chitiro chakaitika ndechekuti kuna amai vakati kune mwana ashaika. Tobva tatora isechi egroup tobva taenda kupi kunotsvaka mwana. Tasvika kunotsvaka mwana kuye takabuda takawanda varume. Tobva taenda kunotsvaka mwana. Taenda kunotsvaka mwana vamwe vangu ze group vakabva vauya kumota. And then vauya kumota ndobva ndasara inini ndiri musango mwemwe. And then ndakuchidzoka vachindishedza chiuya titese tiende kumba kwaRasta wacho anembwa udzibi idzodzo. Ndakudzoka ndichimanya inini. Ndakadona. And then ndadona ipapo. Ndobva ndamuka. And pandakamuka ndinozofamba zvokuti speed chaiyo mbichana mchana. Ndichifamba kudai so ndobva ndaona mwana. And then ndaona mwana. Zvinhu zvakandirwadza ndakachema. Kusvika mumwe wangu wanzwa kuti kune munhu wakuita unoda kuchema ndobva wauya ndobva ona kuti shuwa mwana ari ipapo animukona asi uyu wembwa uyu ndokumbirawo kuti ngaatungwe mutungo wakanyanyisa nokuda kwekuti zvinhu zvinorwadza rwadziwa chaiko. Nekuti pamwe dzimwe nguva ukanzwa kuti munhu arumwa nembwa unenge une hope kuti pamwe arumwa gumbo arikuedza kufamba pamwe tichamuona imi makuona mwana chava chando. Iye zvinezvi tiri kuona kuti muZimbabwe munomka hapana kana nguva yakareba dzimwe imbwa futi dzauraya munhu ende vanhu vakawanda vatiri kunzwa kuti vari kuurayiwa nembwa. Chii chamuda kutaura mimi pamusoro pevanhu vanochengeta imbwa? Vanhu vanochengeta imbwa kasi maona ndikuita ka hayo ngavasiye kuchengeta imbwa idzodzo nokuda kwekuti vamwe vacho havakwanisi kufidha imbwa dziya. Imbwa dzedzi hadzikwanisi kufidhiwa wozosvika panguva yekuti wotidyira vana vedu. Zvinorwadza. Mwana wangu akaurayiwa nembwa dzacho. Asi ndotenda hangu kuti ndasvika ikoko akanditsvaga kuti baba ndiri pano zvokuti dai ndisina kuenda zvichireva kuti vanga ndinawo vanga vasingaoni mwana sambaba akanditi baba handifanira kuenda musango zvichireva kuti imbwa idzodzo usiku wacho dzaidzoka futi dzomupedzisa mwana. Saka zvakaoma vanhu vanochengeta imbwa ngabimbodzawo chikafu. Makakwanisa kuona here kuti imbwa idzi imbwa dzerudzii? Nekuti dzimwe nguva vanhu vakanga vakuti aiwa bhanai mhando iyi ndo yakashata iyi ndo yakashata. Imbwa dziri kuchengetwa nemurume uyu vanhu kana kuti mimi makazivawo here kuti imhando dzipi dzembwa idzi? Patepe yembwa nenguva yatakasvika handina kuziva kare dzembwa idzodzo kana kuti chimbwa tete chibhoi tete kana kuti dzima chipazi zvechirungu zvezve. Takasvika ari manheru taingoona timalights timaziso tichilaita netochi chete. Makatodziona imbwa idzodzo? Takatodziona ende patakadziona imbwa idzodzo ende takazoita isu advance varume tabva taenda kumba kwemunhu upi iye Rasta wacho. Ende taenda ikoko imbwa dzatiza ende dzatiza isu takabva tafungira kuti maybe Rasta anga aripo achitiza imbwa dzakatira muridzi. Chokwadi. Pamba panembwa apa makasvika pamba panogara Rasta uyu? Chokwadi. Pakachengetedzeka sei? Nekuti tinoziva isusu kuti kana uine imbwa dzako dzaunoziva kuti dzinoruma unofanira kutonyora kuti chenjerai imbwa asi idzo dziri makavharika kuti anezenge apinda ndiye anorumwa. Pamba ipapo pakaita sei? Pakavharika here kuti imbwa dzaichengetedzeka dziri mukati? Ichokwadi panga pane ningirikini yatiroti chibhoni fence pane fence like a boundary ndio yanga iripo musaidi asi gate raigara rakaita sei rakasvika gate rakavhurwa zvireva kuti anga asingakwanisi kuchengetedza imbwa dzake. Ende akasike kutanga uyu ndio chi7 mwana wedu ashaya. Ndio chi7 kurumwa nembwa idzodzo? Chokwadi. Uyu ndio vazoshaya mwana. Ko kumashure kwesoko chii chaitwa kana imbwa dzake dzaruma munhu? Chaitwa semanzwiro andakaitwa ikoko nezuro vanhu vachitaurawo kudhuze neikoko vaiti vanhu vaikwanisa vaende kunoripota kupolisi. And then vaenda kunoripota kupolisi hapana chaita se zvinhu zvaibatsiriwawo nepolisi kuti vaone kuti chikonzero chikuita kuti imbwa dzirume vanhu chii. Ndio manzwiro andakaitawo nezuro animukona. Saka ndingataura zvangu zvakawanda. Chii chamuri kuda kutaura imimi? Nekuti kana muri kuti pane vakatombonomhangara kupolisi asi hapana chakaitwa,
pamwe dai pane matanho akatorwa nhasi unotisiri panapa mwana ari mupenyu. Chii chamuda kutaura imimi kunoita zvemutemo kuti kana vanhu vauya vachimhanyira kwavari kuti vabatsirwe ivo zvavanofanira kuita? Zvavanofanira kuitawo vanofanira kushandawo netime vaonewo chiitiko chinenge chaitika panguva iyoyo, and then woenda woona kuti zvikufamba sei, and then uzotorawo matanho yawo ekuti vanozvifambisawo sei, vanozvigadzisawo sei. Ndozvandokumbirawo chokwadi. Tanzwa isusu kunzi murume uyu iye zvinezvi amaoko emapurisa. Chii chamunotarisira imimi kuti vemutemo kana kuti mitongo ingapiwe vanhu vekuti vari kukonzeresa rufu rwevamwe vanhu rwaikwanisa kunge rwanga rwakadzivirirwa? Inini semaonero yangu nemafungiro yangu ngaingoitwa death nokuti munhu anouraya vanhu, because pane vamwe amai vakauyawo panguva iyoyo vachitaurawo vachiti Rasa asungwa ndeupe wacho, ndambomuona face yake asi ndakamuziva Rasa akambondimhasa nechibhemba, vachitaura amai vavo. Ende mai vavo sure, ende vakauya sure pamota yanga yaiswa Rasa, vachisvika so ndabvaona ndiye Rasa wacho akambomhasa nechibhemba. Ndobva watanga kutaura pamberi pepolisi kuti ndiwo vaida kundiuraya nechibhemba. Zvirova kuti munhu iyeyo angatungwe mutongo ukasimbisisa. Nzvimbo iri kugara Rasta uyu maplots here, iprazi here, mukomboni here mekuti munoonekwa vanhu vakawanda, inzvimbo yakaita sei? Panogara Rasta uyu patoti iplot panext nechikoro chinonzi St. Manox, ndipo panogara Rasta. Mwana aidzidza kuchikoro chipi? Mwana aidzidza next chikoro chokuti kubva pacho pachitiko zvakaitika ipapo mwana kubva ipapo kusvika kwaidzidza mwana I think kuti zve 15 case. Matauriro amuri kuita zvekuratidza kuti vana vekunoku vari kufamba mutunhu kuenda kuchikoro. Chii chamungade kutaura zvichida kukumbira kune vanoitawo vanoona nezvenyaya yechikoro izvozvizvi kuti zvikoro izvo zvinge zviri padhuze? Antu atataura nawo panapa vati umwe mwana futi akabva ikoko kwaanotofamba chinhambwe, mwana vanotora mahours akakura vachifamba kuti vaende kuchikoro. Zvamungakumbire kuti zvinge zvinoitwa zvichida kuti zvikoro zviunzwe padhuze nevanhu? Yes, ini chandinokukumbirawo so far sevabereki takutya vana vedu chiitiko chikuitika, tokumbirawo vanhu vemutemo vatibatsirewo kuti ngavasvikewo kana kunoku vana vedu vodzidzira vagirwa chikoro kudhuze, ende vavakirwa chikoro kudhuze vana vedu voenda padhuze pekuti tinofamba netsoka tichiita se chivatora pasingaiti kana 10 case. Sure, tokumbirawo. Tataura nachairman vativo zvinhu zvakakosha kuti kana vanhu vachinge vaenda kunoripota kunyange kumapurisa, mapurisa vanzwe vatore matanho. Right, chatakanzwa ndechekuti pakasvika shoko kuti kune mwana ashayikwa achibva kuchikoro grade 7. So tadaro ndakakwanisa kufamba nevabereki vake nevavakidzani vavo vakanga vauya vacho sachairman munzvimbo muno, tikaenda kuofisi yaHR ndobva tinomuzivisa ndo zvatasangana nazvo, achibva azivisa varungu vedu kuti ndo zvatasangana nazvo, ndobva tapuwa rubatsiro rwesecurity kuti tinobatsira kutsvaka mwana kwaakanga ari. So takawana mumwe mwana zvikare akanga achiziva pakanga paitikira tsaona yacho, ndobva takandotora mwana bva naye kupi ikoko. Vanhu vemunzvimbo shuwa vakabuda, madzimai nanababa, kuti tinobatsira kutsvaga mwana. Tasvika panzvimbo mwana akatinongedza pakanga paitikira chiitiko chacho, ndobva tapinda musango tichitsvaga mwana. Ndobva tasenge tambomutisha mwana tatoti chirega ita vatafanira mapurisa kunyabira, vatiriendai kumba kwemunhu muridzi wemba munomuona kana ari kumutaura naye, kana apokana nemi munoya naye kunuku musamurwisi. Saka ndiri pakati pokumisa vakomana vaida kuenda vanga vatungamira, ndo pakabva pachema mukomana umwe anonzi Casten achiti vata kwaitikei, ndobva tamhanya paanga ari tichikumubvunza kuti chii ndanga sina kuona ndo zvaona, ndobva angondinongedza achiti ona zviruku, ndobva ndicheuka ndakuona chokwadi mwana chimiro changa chasamira zvakanaka, nokuti gumbo rese ranga rajiwa chidya chese nefiga yake isenge yajiwa. Panguva iyoyo ndo pandakabva ndatongofonera HR chimisira mwana tamuwana bati mwana atoshaya bose adyiwa zvisingeti nembwa. Kwakuzofonera kupolisi kwacho ndobva taura kuti chingoite muite police report, ndobva tenda kupolisi
patinoenda report yedu ndokubva tadzoka nemapurisa tani kufika kwakutakura mwana nemuridzi wembwa takabva tamuona zvakare tabva tamubata patana naye kupolisi tinomusiya kupolisi totora mwana tichienda naye kuparira nyangwa kumoshwari kufamba kwatakaita nezuro. Zvamakaona babata vanhu navo vati vakachema nekuti zvaioneka ipapo zvinotsemura mwoyo. Chii chamuda kutaura imimi nekuti iye zvinezvi akazike kutanga kunzwa kuti imbwa yauraya munhu. Ya, ndofunga tiri kunzwa nzvimbo dzakawanda kuti kune mwana arumwa nembwa akafa kana kune munhu arumwa nembwa akafa. So chiitiko ichi chichizoyawo matiri isusu tichiona hachina kuchiitira zvakanaka nanhasi takabatikana. Takafugirwa negwedema risingaiti. Ende chikunyanya ndechekuti pazvakaitikira pacho padhuze nepachikoro. Ende tine maripoti atiri kungwa kuti kune mwana uyu wechi7 kumwa nembwa. But why manga makanyarara musingaripoti kuti ndozviri kuno kuarea kwatiri kuvhiringwa vana nembwa kune vana vechikoro vari kuenda ikoko. Saka imimi sevanhu vechikoro ndimi vanhu vemutemo tendakatarisa ndimi kusafeguarda vana. But kana mwana akusvika pakuzongourayiwa nembwa imimi tichiziva chitiko chiri kuitika muchiti munhu iye anotyisa hataurike naye tiri kuenda kupi. Vepachikoro apa vaitoziva vamwe vana vakarumwa nembwa? Vaitoziva vamwe vana vakarumwa nembwa. Iye Rasta uyu muridzi wembwa vanhu vese vachirumwa ava ari kuti akatora matanho api kuti vamwe vanhu vasazorumwa futi? Haana matanho akatora ende haana chinhu chaaigona kutsanangura chinobatika nekuti pandakatomubvunza wenini pandakasvika pakusvika kuzomubvunza akazongonzana nezvezvehasha nekuda kuti anga kutaura maromo ekuti ndikutadza kutonzwisa kuti sei imbwa dzakaruma munhu nekuti kunondowanika makava plus pamba pangu inini panochitika zvakanaka mbavha asadzamborumwa akataiwa kutaura zvidaro nekuti pane mwana zvekare wemushando wekufurwa kwatinoshanda isusu akarumwa nembwa dzakwe iwewe. Saka kusitanga kurimisa vanhu nembwa zvati iwe zvikuti pakurumwa kwavanhu nembwa zvakuita senge une zvakutobhenefita pazviri kana kuti une zvakutozviitira nekuda kuti iwewe tine ripoti yekuti hausi kutotaurika newe ende hautsuriki ndorudu pakubuda futi nyaya yekuti utomhanyisa vanhu nemabhemba pairiya pako panapo iri pana mai vamwe akatova achitokonfensa kuti inini ndakatozvinoponera mutara ndakatopiwa ndatsikwa nemota ichitotiza iye atotondimhanyisa nebhemba eriya yacho inini vaipisa. Imi muri kutaura nyaya yekuti takapinda musango zvichirevere kuti vana vechikoro vekunoku vanofura nepamwe panhu panototyisa kufamba napo sekutaura kwamuita kuti musango? Tine area inorasira mvura dzinobva mumakambani zvakafanana naAvdis dziri kune zvitsanga ikoko hakusefu kuti tingati shuwa vanhu vangafambe neikoko. Tinotomboita ndine mwana zvakare muno munzvimbo mumashure umu akatowira muchidhamu cheikoko. Saka tinotomborambidza vana kuti vasiyane nekoko but nenyaya yekuda kuti vana vanenge vakutsvaga nzira dziri izi kufamba nadzo kana vachinge vanonoka kumuka kuchikoro ndozvakukonzera vana vachiuya neikoko manje. Chii chamuda kutaura imimi tanzwa pano muchinzi chairman? Ndapi matanho amakambotorawo kana kutaurawo nevamwe kuti zvikoro zvinge zviri padhuze? Nekuti pana patikunzwa nyaya yevana vanofamba ma2 hours ma3 hours kuti mwana asvike kuchikoro. Zvikoro zviri kure kwadaro nei? Ya, ichocho ichokwadi chekuti zvikoro zviri kurefu. Pane maprivate akazoyawo zvawo aamudhuze but vana vanga vajera kuenda kuzvikoro zviri kupi zviri koko zvokuti chichemo chedu nekutotaura kwedu isusu tanga tikutofunga kuti vamwe tikaisiwawo chimwe chikoro padhuze chiri kumhiri kuno kwetara chisiri uku kuti tine njodzi dzikare dzokumbotsikwa nevana vachikurosa patara pacho. Saka tikakwanisa kuwanawo chikoro chiri kudhuze nekunokuwo tinogona kuitiwa zvakanaka kuwana. Muchitaura naRasta uyu ari kuti imbwa dzake makakwanisa here kuti vana kubvunza kuti koiwe imbwa dzako imhando why? Tichibvunza nyaya yemhando yembwa dzake yaingoti macrossbreed. Macrossbreed dzechivanhu idzi ndomatauriro aita. Imbwa idzi ingani dzakawanda zvakadii? Mbwa tichidziona isusu nguva takasvika pakavheneka matochi imbwa dzanga dziripo dzaitodarika zvokuma8 10. Asi mwana akaona chitiko chichitika pamunhu wake akuti panga pane mbwa 6. Saka iye takuzomubvunza akuti kuti nini ndine mbwa 3 chete dzihombe ne2 diki then dzimwe zhinji dziri kuya nemikono yekutera dzangu nekuti hadzidza paiti. Saka kuti tinyatsoziva kuti nhamba chechembwa dzikuchenga pamapake ingani haipapo ndinganyatsoziva kuti dzingani. Vatataura navo vati usiku iwohwo imbwa idzodzo dzakatiza. Iye zvino izvi mune here zvamanzwawo kuti imbwa idzi dziri kupi dzabatwa here dzatorwa here? Nekuti tinoziva kuti kana imbwa dzangoera dzadaro dzinenge dzakutotyisa kuti dzirambe dzichingofamba. Mambonzwawo here kuti imbwa idzi dzaitwa sei?
pari zvino handisati nanga kuti zvamira sei nekuti patakapedza chitiko chiri mapurisa neziromanheru dzakatombodzoka imbwa idzi. Infact especially patakasvika tichitanga kutsvaga mwana tiri mukati mekutsvaga isusu madzimai mamwe akanga asara akamira kumota vakatozotizira mamwe dzadzoka ndobva dzaenda. Patakazonosunga iye muridzi wachona futi dzakanga dzadzoka futi tiri kudhuze nekune mwana dzatobva kuyadhi kwake kwachiko kwaanogara. Saka mapurisa akangoti isusu hatina simba rekuti tidziuraya asi pane vanokwanisa kuuraya ndo vatichainawo mangwana tozoona kuti vanodzifambisa sei. Saka satanzwa sofa kuti pane matanho apatorwa. Isu tinoziva kuti ukanzwa kuti zvichida kana ndiwe uri kudhiraivha mota watsika munhu unoratidza kuti uri kurwadziwa. Imimi rasta uyu muchitanga kumuudza kuti imbwa dzako dzauraya mwana wedu. Akazvitora sei? Akataridza sei? Ane zvaakataridzawo here kuti zvamurwadza kuti ndozvaitwa nembwa dzake? Ina ndambogona kurwadziwa kwake nekuti aitoedza kuti autodefend imbwa dzake hadziiti izvozvo. Ko zvapaine umbowo zvokuti dzinotomboruma vamwe sei aidzidefenda kuti imbwa dzangu hadziite izvozvo? Ndakazomubvunza kuti wokuti ati imbwa dzako idzi hauzi kunzwisisa kuti ndedzako chaidzo dzaruma munhu but tine ripoti kuti pane mwana akatorumwa akatoenda kupolisi mukaya mukataurana nemunhu iyeye mushando wekusola famu ane mwana akarumwa nembwa dzako. Saka kuti imbwa dzako hadzirume vanhu rokuti unoramba uchikudza hasi dzevanhu zvine zvokutaura ndopakabva akazongonyarara. Saka takupolisi akufonerawo vanhu vaifonera funga hama dzake here ndo vanga akuudza kuti kune accident yaitika kuno imbwa dzaruma mwana kudindisa ndokuti huma kwanga kuti imbwa dzake ndo dzapara mosva. Chii chamunotarisa imi kuti vemutemo vaite? Mumashuromu vanhu vakambenge vakutotaura kuti aiwa imbwa dzemhando iyi bvisai kunge mapitbull hatichada kuaona iye zvino izvi mimi uri kuti uyu ari kuti imbwa dzake macrossbreed. Chii chamunotarisa kuti mimi vemutemo vange vanoita kuvanhu vanochengeta imbwa kuti tisadzange tine situation yatinayo nhasi kuti tarasikirwa nemwana anga achitotiwo ndiri kugadzira remangwana wangu ndikuenda nonyora grade 7? Tiri kutarisira kuti vemutemo vapindire zvakanyanya especially pakuti kana munhu achinge aine imbwa dzake ngaanyatsoteedza matanho anofanira kunge achishandiswa kuti imbwa dzinochengetwa sei. Ongoregedza kusiya imbwa dzake dzichingobuda kuenda kwese kwese uye dzichibaiswa majekiseni. Iko zvino izvi kune murume akasungwa mwedzi dzapfuura idzi wekubluffville mushure mekunge imbwa yake yauraya munhu. Nhasi uno tiri kuona kuti rasta uyu ari mumaoko emapurisa vachaenda kumatare edzimhosva. Chii chamunotarisira mimi kuti vatongi vange vanoita kuti zvamunofunga kuti vanofanira kupiwa mutongo yakadai so nekuti upenyu hwevanhu hwatorwa nezvipfuwo zvavari kuchengeta vanhu ava? Tinoona sekunge mutemo wanga wagara wainawo kuti munhu kana aisiriresi munhu auraya munhu handitika iwewo kana watadza kuita futi care nechipfuwo chako chosvika pakuuraya futi munhu zvakufanira kutouraya. Vanhu vanga vapo mutongo mukuru unofanira kurwadzirwa kuti kana kutogara zvachose muderi because haasi kukwanisa kugarisana nomwe zvakanaka. Munhu anoti kana chipfuwo chake chikanjaita mhosva nemumwe munhu anokwanisa kuzotaura nemunhu wacho vachiwirira nekunzwanana mune zvakanaka titombomuti ari nani tani munhu anotoiginowa kuda kutodhimira kuti ine zvinhu vanga vazvidaro zvototanika kutoita zvinhu zvake nemauni. Saka vanhu vakafanira nevavo vakatoiswa zvavo kana mukai kunogara zvavo forever zvitori nani. Dzimwe nguva tinoona dzimwe nguva unenge uchingofamba unongosangana nembwa haizi pacheni haina munhu iri kungofamba zvokuti takutotya because hauzoziva kuti imbwa inoruma yacho ndeipi neisingarume ndeipi. Chii chamunotarisira mimi kuti zvichida vanoita zvekuchengetedza zvipfuwo vange vanoita nembwa dzinongofamba? Takutongotarisira kuti semanzwi anoita mapurisa achitaura kuti kune vane department vanofanira vachiuraya imbwa dzacho. Takutongofunga kuti dai vagona kuisa mutemo iyoyo kune vanochengeta mutemo vese vakafanana kune mapurisa kana masoja kana masecurity guards chaiwo kuti vakangosangana nembwa panzvimbo pasina kukodza kuti imbwa inge iripo ngavauraye. Nekuti munhu achapfuura futi neikoko imbwa iye hazviti yakamira sei pamwe kutopengawo zvayo ichamuruma futi akafa. Vatataura navo vasimbisisa nyaya yekuti zvakakosha kuti munhu anenge ane imbwa dzake adzichengetedze. Zvakaitika zviri kurwadza zvakanyanyisa. Iye iri kurwadza iri kubata because patakaenda kusini taitaisira kuti tichaonwana mwana pamwe arumwa but akuvara zvakanyanya ari kuedza kukambaira kuti timwana ari mupenyu. Asi pfungwa dzatakasumuka nadzo especially inini ndakasumuka ndine pfungwa dzokuti zvaitika maybe muridzi wembwa haana kuziva kuti paita ma-eyewitness aona mwana achirumwa. So kana mwana asangana netsaona yekuti kana kuti afa anogona kunge atora mwana akuda kutonorasa mwana
kuti avige evidence. Ndozvandakaenda ndichifunga. So ndakaenda ndine pfungwa dzekuti either tichanowana mwana, asi kana tashaya mwana tiri kufanira kuti tione muridzi wembwa kusati kwachena ende nguva isati dzafamba, kusvika kuchangotanga kusviba. So unfortunately takabva tasvika takatsvaga mwana, takatoti tashayiwa mwana. Pakwasarira murume wana akasara kumashure. Vanhu vese vajambira mota takuti hatichiendai pamba pemuridzi wembwa. Ndobva atanga kumhanya achitonga ari kumhanyira mota kuti ajambire mota mamune vamwe. Ndopaakadonha. Adonha abva amuka. Achimuka abva anolighta the other side. Ari kuti ndakaona chinhu cheblack. Ndopaakascreama zvakanyanyisa. Tabva tati munhu wekuscreama arumwa nenyoka awira mugomba since makaita kasango makatsva. Vanhu vatanga kuti vanhu manyaya aita sei munhu. Ana kukwanisa kutsanangura. Vanhu vachisvika paanga akarara vangotionai. Patakatoona ta mwana pasisina. Asi muridzi wembwa taitarisira kuti patakaridza mhere achagona kusvika kuti anzoti mhere dziri kuridzwa ndedzei kana anga asina kusiva ake zvaitika. Saka kusasvika panzvimbo kwaakaita kwakatityisa number 1 kuti uri kuti vanhu vari padhuze nepamba pako vari kuchema. Uri kuona pane malights emafoni. Mhere dzinonzwika ndedzevanhu vakawanda. Pane mota dzakamira woregedza kusvika. Takashamisika kuti sei asina kufunduka. Anogara ega here Rasta uyu kuti pamba pepe pacho nevamwe vanhu varipo? Rasta runzi anogara ari 1 pamba papo. Runzi anogara ari 1. Hapana vamwe vanhu vatakaona. Plus varume pavakatanga kumbonotarisa pamba pake vakangoona madhoo ake akavhurwa. Direction yakatanga ichiukura imbwa yakabva yazochinja kurodza kuti imbwa dzaitevera muridzi dzichienda direction yaienda. Direction yakazonobatirwa ndo direction yakapesera yakuukura imbwa kurodza kuti aitotiza zvisizvaitika aita sei aitoona asi ari kure. Mama, mwana uyu anga aine makore mangani uye mumba mavo vangani? Mwana uyu anga ane 13 years, anga ari grade 7. Mumba mavo varipo 5. Anga ane twin brother yake uye akashayika musikana ane twin brother yake kamukomana. Saka pakubva kuchikoro apa mutwini wake akanga asipo vaifamba pavanofamba vachienda kuchikoro vanofamba vari group here kuti munhu anongoto akapedza kungotongoziva ndikungoenda ku mwana anofamba nevamwe. Saka vamwe vacho vanogara kunonzi kuSanmark ndokunogara vamwe vana. Saka pavakanoparadzana ndopakanoatakwa mwana. Ndopakaatakwa mwana nguva iyoyo. Mutwini wake papa anga asipo vanga nzira dzavo dzidzapesana. Ya mutwini kwezvinhu zviri grade 6. The other twin anga ari grade 7. So uyu ari grade 6 anga atoya kare kumba. Twin akarumwa ndiye anga asara kuchikoro. Vose havasi same grade. Zvaitika panapa zvinorwadza. Uye vanhu toitarisa kuti mutemo unge unotidzivirira. Mutemo utibatsire. Chii chamuri kuti mimi chingaiswe, mutemo ungaiswe pamusoro pembwa? Nekuti tikutoona kuti nyaya dzevanhu vari kuurayiwa nembwa dziri kuramba dzichiwanda. Zvichida vanogadzira mutemo kana mupariamende kana zvavangataure pamusoro pembwa. Ndangachitarisira kuti mhuka dzakaita sembwa hadzichazi kutrasta kuti dzingachengetwe nevanhu dzisina kuchengetedzwa. Saka semutemo sevanhu vemutemo tangachitarisira kuti vati kana imbwa inongofamba because tinogona kufunga kuti tiri kusangana nembwa tichisangana nemakava nzvimbo dzatinichigara. Saka imbwa dzese dzinongoonekwa dzichifamba ndachitarisira kuti ngadzitorwe matanho kana kuti kutopfurwa dzichifa, especially nepolisi inoita patrol. Kana ikasangana nembwa dzemutoo ndotarisira kuti dai dzichiurayiwa dzichifa. Nokuti like now titori nefear yokuti vana vachienda kuchikoro vana vane musikanzwa. Panogona kuita vana vanoti titakunoona pakafira kero nhasi handitika. Handi tinoona pakafira kero. Imbwa idzi muridzi ari mumaoko mumapurisa dziri kutenderera. Saka totori nefear kuti either vana vechikoro kana kuti vanhu vakuru vanodarika nerodhiyo panogona kuwana ana atakwa futi nepolisi. Ko kune munhu ane mbwa yake nhasi, zvamuda kutaura kumunhu ane mbwa kuti vanhu vari kuchengeta imbwa kuti zvavangaite kuitira kuti upenyu huchengetedzeke? Ya, kune vanhu vembwa ndinotarisira kuti munhu wese ane chipfuwo chakaita sembwa ngaigare pakachengetedzeka pekuti panenge pane security yakasimba dzivharirwe. Kana iri imbwa yawakatsvaga kuti ichengetedze musha wako
ngainge yakachengetedzwa yovhurwa manheru, but iri makachengetedzeka futi zvokuti haikwanise kubudira vanhu vari kuzvifambira kunze, kwete kuti imbwa inosiyiwa yakavhurwa gedhi ichingofamba ichienda kwese kwainoda. Ipapo pamba parasa ipapo pane mudhuri here kana kuti fenzi here yekuti imbwa hadzaizobuda, mudhuri uye fenzi negedhi? Mudhuri hapana, fenzi iripo but hadzifariri, dzinogara magedhi akavhurwa, imbwa dzine ichingofamba. Ende haisi first nyaya yekuti yaitika nembwa idzodzo, dzine vanhu vadzatomboruma kumashure. Iko zvinoti panext farm panonzi paBON pari kunzi pane mwana akarumwa haasi kutokwanisa kufamba, ari kungoti akada kufamba ari kudonha, kuratidza kuti akakanganiswa futi nembwa idzodzo. Asi hapana matanho akatorwa kuna rasa mushure mekunge mwana iye arumwa nembwa zvokuti iye zvinezvi taakona kuti uyu atorasirwa neupenyu? Matanho akatorwa ndengoti rasta nesu rakangotorwa nepolisi. Kumashure vanhu vaivepo vaiti taifonera mapurisa tikataurawo kuvakuru venzvimbo kuti ndo zviri kuitika pano, muri kuti chiinazvo nenyaya yembwa idzi. Vari kuti hatina respondi yatakaona inogutsa, vakangoti nyaya vachitaura ikangonyararwa yakadaro. Chii chamuda kutaura kumapurisa kuti kana vanhu vachinge vatizira kwavari vange vanoita, nekuti zvichida dai vakatora matanho pakarumwa vana vamwe vekutanga ava, nhasi unodai tisipo pano? Kumapurisa tinotarisira kuti kana taendesawo nyaya dzedu nezvichemo zvedu ngavakasike kureacta pasati paitika tsaona seyekufa kwemunhu, like pakaitika nyaya dzekuti pairumwa vana vachisiyiwa vari vapenyu vachiita maronda vachidii, dai polisi yakaita reaction nguva iyoyo vakatora matanho nembwa nemuridzi wembwa, tingadai sina kusvika patasvika nhasi kuti tarasikirwa nemwana. Tinoziva kuti kana tiine zvinhu zvedu zvatoda kuti zvichengetwe tinotsvaga imbwa dzinotichengetera, asi unenge watsvaga imbwa kuti ichengete pamba pako iwewe, imbwa dzako ngadzisazokanganisa upenyu hwevamwe. Ngatichengetedzei imbwa dzedu tikwanise kuchengetedzawo upenyu hwevamwe. Tinoramba tichingoti tine urombo kumhuri yashaikirwa nemwanasikana uyo atosiya vakanga vakaberekwa vari mapatya, umwe wake wakaberekwa naye mukomana asara ava ega nokuda kwekuti pane munhu akatadza kuchengetedza chipfuwo chake. Zita rangu ndinonzi Stella Musha, musakangane kuita subscribe.